makadini baba? Makasimba rako. Aiwa tiripo. Aiwa tinani. Zita ndiani? Zita ndinozi Gore Mukondiwa. Gore Mukondiwa. Ndore kuri pachitupa. Ndore pachitupa. Gore Mukondiwa. Gore first name. Surname Mukondiwa. Oh, mazvibatanidza ka. Gore Mukondiwa zvaita kunge. Zita rimwe chete. Zita ndi Gore. Surname Mukondiwa. Yes. Nzvimbo yatiri nei ndikwani kuno? Kunoku kunozi ku village kwa Mukandara. Kwa Mukandara. Tiri munzvimbo ipi? Tiri munzvimbo yemaMarange. YemaMarange. Bocha Marange. Handiti. Nyaya yati tuye kunoku vamukondiwa. Ndeyekuti muri kuti imimi nemaziviro enyu ndimi mhuri inofanira kunge iri mambo Marange. Inofanira kunge ichitungamirira dunhu rekwaMarange, muri ishe makagara pachigaro muchitonga dunhu renyu. Handiti. Asi sekuziva kwatinoita isusu kuna mambo Marange kwatinomboenda tichiita tichinokavha matare avo avanogara vachitonga vanhu, imi munenge musiku, isu tinenge tisiri. Mukatitaurira kuti sei imimi nhasi mati aiwa regai ndibude pachena ndiudze mhuri yeZimbabwe kuti isusu tisu mhuri inofanira kunge ine ushe hweumambo hwekwaMarange. Chakaitika zvinhu zvanga zvichiuyawo mandiri pashoma nepashoma pakunzwisisa kwandanga ndichiita mukunamata. Mushure umo ndanga ndisingatombozivi kuti zvinhu izvi zvichazosvika papi. Ndakatanga kupagidzirwa chiratidzo chehungwe kutanga, pakauya chiratidzo cheshumba, pakauya chiratidzo chenzuzu, pakauya chiratidzo chegwayana, pakauya chiratidzo chembizi. Zvinhu izvi zvese izvi ndaizozvinzvera kuti zvirude kuedza kureu kuti chinyi kana zvichiuya. Zvinhu zvaiva muchinamata. Munonamata munobata muri kupi? Tinobata tiri muZion. Muzion. Saka zvinhu zvichiuya zvakadai. Zvaiuya masikati, manheru, zvaiuya nguvai? Zvaibuda sevision. Okay. Chero makarara kana ari masikati? Chero ndakarara chero masikati. Chini chaizoramba chakangoklika pandiri. Ndotoona kuti zvinhu izvi kana zvichinga zvakadai ndadi kumbobvunzirawo kune vamwe vagara vakatoenda mberi nechinamato ndizivewo kuti ichi chinoreva zvakati. Saka vaizotaurawo neni ndafambawo kuda kunzwisisa maringe nezvinhu izvi. Vaitaura kuti no, zvinhu izvi ndezveushe izvi zvauri kusangana nazvo, hazvisiri zvinhu zvimwe zvinozi zvingatyisa. Pauri iwewe pane ushe humambo huri pauri, asi ushe nehumambo uhu hwamuri kutaura huri kupi kwacho kwamuri kundipupurira zvinhu izvi. Asi handina kuda kumire pamunhu wani wandakaedza kuti ndibvunze maringe nezvinhu izvozvi. Ndakaendawo uko neuko vachingotaurawo chinhu chimwe chete. Akazi no, zvinhu zviri kuitika mauriwo ndezvekuti mune munhu wemenyu akaurawa newekwaMarange, asi wekwaMarange nekuda kuti nenguva dzisakafanira vaimirira kuti iye munhu iye kana akuzotaura ndiye munhu tichazope zvinhu izvi zvatakapamba. Munhu uyu akaurayiwawo ndiGore Mukondiwa, sazita wangu wakadudzwa nababa wangu arapawo ndiwo akadudzwa kuti Gore Mukondiwa. Ndikati baba imimi vamwe vana vese ava makadudza mamwe mazita akasiyana siyana, imimi makazondidudza sei zita rabambo mukuru akafa imimi? Hazvizondinetsiwo here mangwana? Kazi aiwa, ndakangokududza zvakadaro. Yekamuzi Gore Mukondiwa wakuchimuka manje, akuchitaura zvaakuchitaura zviri kuuya mandiri, ndichizvinzwisisa, ndichizooneswe zvandabva popura nezvazvo zvinana hungwe, shumba, nzuzu, mbizi, chimwe nachimwe chine chirevo chacho. Pazvinhu izvi zvandiri kupupura nezvazvo handiri muri kuona. Saka zvadaro ndichinzwisisa kusvika kwaGore Mukondiwa achitaura kuurawa kwakaitwa newekwaMarange. VekwaMarange vaya vakutarisira kuti kana munhu achinga akuuya haawi aine chero vanhu vakawanda, anouya ari ega mudare irori kuti tigone kumugoyere chii zvinhu izvozvi. Zvinhu izvozvi izvi zvinoendeko pakuti kana tichiti hungwe panapo chitaura pane jira racho rinenge richiindiketa zvakanangana nei
nehungwe the same thing neshumba yehoneyo, the same thing tichienda zvakare kunzuzu yehadzi iyoyo, the same thing tichienda pane hwayana, the same thing tichienda pane zvakati wandei. Handi muri kuona zvinizvi pakuparadzwa kwakaitwa Gore Mukondwa, iwo akakwanisa kudini kuzvitora zvinhu izvi. Gore Mukondwa achiuya kwamuri anoti akaurayiwa sei nevanhu vekwamarange ende akaurayirwa chii? Nyaya yakanga iripo inini ndichinzwisisa inyaya yekungoita pfuma. Munoziva nguva yekukolonizwa kwaitwa nemaBritish. Uyu Gore Mukondwa akaita semunhu akasirwa upfumi naiwana naKing George. Tichazobata futi maringe nekusvikawo kwakaita King George kuti azonga ainani iye Gore Mukondwa iyeyo. Saka kupuwa kwandiri kuitwa kwaari iye achitaura inyaya yekuurayirwe nyaya yeupfumi, nyaya yeumambo, nekuti ava vekwamarange vanhu vaya vaitonga umambo hwavo kwachief Nyashanu muBhowera. Saka muno maakauya magara mutorina iye Gore Mukondwa ndiye anga agara ari muno. Saka tisikazozivi hedu kuti kwataka kwaakamuita nekumuuraya nekuzotore zvinhu izvi. Baba vangu chaiyo munhoroondo iyoyi vakangokwanisa chete kududza kuti Gore Mukondwa. Asi manje ndakuzoti garei nezvanga zvichiitika pamusha panapa paisvika masoja achiita zvaaita panapa, dzimba dzisai dzamire zvadzakaita idzi, paitomhara mahelicopter, paitoita sepanosimwa zvimbambaira pazasi panapa, paitotarisirwa pamusha panapa kuti ngapaitwe zvemaindependence. Asi kuti baba anyatsonzwisisa kuti zviri kude kuedza kuenda kupi, havana kuda kunyatsa kuzviona, vaingoti kusvika chete kwamasoja. Asi ini ndozvinzvera manje naiye Gore Mukondwa uyawo. Ndaizoende kuona kuti no, munhu uri kutera babawo, asi baba kuti wanyatsozvinzwisisa zvazvisiri mari. Zvafanana nekuti muBhaibheri kune vana anogona kunga muri 4, 5, asi pane 1 anogona kugarwa nemweya une chekuita mudzinza kana kuti mumhuri imomo. Unozobuda wakutaura kuti mune zvinoti nezvinoti, zvimwe zvazvisina anoziva, zvimwe zvina anoziva. Saka izvi zvekwamarange ndakazoenda mudare racho pana Mambo Gilbert achiri kutonga asati afaba, paane waakuzi acting izvozvizvo. Uri kutoacta mushure mekufa kwaMambo Gilbert. Mambo Gilbert ndakasvika maari ndikati, Mambo Gilbert, inini ndauya kwamuri maringe nezvepfuma yedu yekwamukondwa. Akazi aiwa, hapana chakashata baGore Mukondwa, zvawauya zvakanaka. Inini chirega ndichipupurire mapurisa angu andinotuma kune mhosva dzina vakapara vaya kuti vanhu ivavo vadini vapedzise kutora zvikwerete zvangu. Imi mapurisa andinemi muno, zivai kuti bhuku ratinaro iri harisiri bhuku redu, bhuku nderewaridzi. Asi garaiwo maziva kuti kwamambo hakungosvikiki kana tichitaura nyaya yakaita seiyoyi. Hakusvikiki kana iwo usina kunga uine zvakakwana. Saka izvi zviri kuende kotorwisa mambo kuti muri kutonga henyu, asi zvamuri kutonga hazvisiri zvenyu. Muridzi wadini wasvika. Zvino verudzi rwekwamarange vazhinji vacho vanga vasati vaane kuziva chiitiko ichochi, kuti kune ngozi inoda kuti inge ichiripwa nezvinhu zvinoda kuti zvinge zvichidzoserwa. Vamwe kwamarange vanga vasingazivi. Nemamwe mapurisa anenge aino kudyire vaya vanogona kusimbisawo mambo kuti mambo zvingaiti kuti tingatongwa nemunhu uyu. Isusu mambo ngatimbomira takadini takadaro. Mambo akangozoteererawo zvaitaurwawo nemachinda ake. Asi manje mhepo iri mandiri ya nezvinhu zviya izvi ndombomira zvinhu zviya zviri mandiri zviya zviri kuenda kopinda mumba mamambo. Hazvichaendi kumachinda ake, zviri kungoshungurudzana nani namambo mumba make. Mambo anenge achizviona, asi mambo ari kuramba achisimbiswa nemachinda ake. Asi asiri kuziva kuti zvinhu zvinoda kungoti zvoitwa sezvakarehwa naivo vakuru vavo vemamarange, vakuru vacho chaivo vanoriziva dare iro riri.
asi choitika generation yamanje manje iyi iyoyo iri kuzvipa kuti aiwa tombode kutonga munzvimbo ino eti nzvimbo haiziri yawo. Saka zvinhu zviri ikoko inini ndiri kuramba ndichingonzwisisa kuti pane chasvika ndinoedzesera kuti ndichinzvere, pane chasvika ndinoedzesera kuti ndinge ndichichinzvera. Saka kutaura kunoku pandazari pakutaura kwakadai zvinhu izvi ndakazvibudisa zvakare paStar FM 213. Asi ndazvibudisa paStar FM 213 iyoyo mushure mekunge ndatoona kuti kwese ndapedza nemapindurirwe andiri kuitwa nokwamarange ndapedza, asiwo kuvanhu generally kuti vandipewo direction yekuti maringe nezviri kuitika izvi wadii kumbodai, maringe nezviri kudai izvi wadii kudai. Iyoyo mhinduro iyoyo handisati ndasangana nayo, kana kuri kude kuva nerubetsero pamusoro pezvinhu izvozvi. Vamwe vanoti enda kumapurisa nenyaya yako iyoyi, vanotaurawo. Indikati regerai ndizviise pamhepo vakawanda vachava vainawo matauriro avo anodini haachange echitaura. Maona, saka kutaura kunoku ndiko kumira kwandakamira nako, asi mushure meizvozvo futi kumberi kwacho ndiri kuenda kozobatana futi naNehanda Nyakasikana anenge echisvikawo futi pandiri. Tisati tanyanyonzwa kuti Nehanda Nyakasikana ari kuuya pamuri achitaura kuti chii, uyai tidzokere ino kunharaunda yekwamarange. Mambo aripo ari kutonga iye zvinezvi. Makamboenda here kwaari mukanomudza kuti nyaya dzeushe dzeumambo mudunhu rino hwakamira so, vanozvinzwisisa uye vanozvigamuchira sei? Inini ndinotarisire kuti mambo vari kuekita izvozvizvi patakasangana mudare ramambo Gilbert, ivo vakakwanisa kudaidza hama dzavo dzese, masvikiro avo, n'anga dzavo, maprofita avo nevamwe vese vakadaro kuti varume uyai muone munhu uya auya pazvinhu zvake, toita sei nemunhu uyu. Munguva yandataura nechiti akaunganze machinda ake akazotaura kuti isusu hatingadi kuti tinge tichitongwa nemunhu, asi uyu uri kutozviona nevamwe vakatozvionawo vakaona kuti muri kutsikirira munhu uyu, ipai munhu zvinhu zvake. Saka iwawo mambo ari kutonga iwawo vanotozviziya nekuti chiitiko chinga chasvika mamambo mune vanotoparidzire manzwi nemashoko anenge aine chekuita kuti tatisikatozivo varume kuti kune munhu wakadai une zvakazwai nerudzi rwenyimimi wekwamarange, nekuti zvinhu zvazvakangotsikirirwa izwi irori kuti risadini risataura. Asi nekunzwisisa kwandinozviita zvinezvo chizi izvo, kana nguva yachinga yakwana munhu iye achataura sekutaura kwandanga ndakuchiita. Pakaurayiwa bambo mukuru venyu imimi, vakanga vachitori mambo here panguva iyoyo vachitonga? Vanga vatori mambo munhu iyeyu, nekuti ava vachizouraya munhu nekuzogara umambo hwacho ihwohwo, ivo vanga vari kubve panyashanu vachipinda muno, ndokusvika pakuzoparadza munhu iyeyu gore mukondiwa. Tichitarisa kumhuri kwenyu mimi kwa baba venyu kwa mukondiwa, muri vana vangani? Tingati baba sezvo vakaroore vakadzi vairi, panhamba yasara tisingachatauri vakashayika, tingati kunoku kune 5, kwedu uko kune 6. Imimi kuvakomana muri wechingani? Inini kuvakomana ndiri wechitatu. Vaviri vari kumberi kwenyu vapenyu? Madzikoma angu ari kumberi kwangu akashayika. Kureva kuti imimi kwamukondiwa kumhuri yenyu ndima wemukomana mukuru muimba yedu. Koimwe imba kuna mukoma ariko ndo kwamaiguru kuno uko ndo kwamaini kwedu uko. Saka tichitasa kumhuri kwababa venyu,
iye gore mukondiwa baba mukuru akumuka sei ari kumukira kumba diki izo tiziva kuti ushe unoenda nedangwe zvichidzika. Chinenge chakuitika pa ndechekuti madudzirwe andakaitwe zita iri zvafananawo nemimumba munokwanise kuti mwana wangu ndodongozi Tinashe mumba menyu mamina Tinashe nemabasa aiita Tinashe munoaziya makafarira makaita kuti mude nezvazvo ndo zvimwe chete nekududza kwakaita baba vangu, asi kuti vaziye kuti nguva iyoyo yanga isikaiti kuti zvinhu zvitaurike izvi painge pakatoipisisa kuti zvinge zvichitaurika, asiwo hazvo nekuda kuti iwo vaingoti tichamirira muridzi achazouya achitaura ari iye mukati medare iro riri togoera munhu zvinhu zvake. Saka baba venyu pavakakutumidzai zita rekuti Gore vaitokutumidzai zita rababa vavo? Baba vababa vari mumashure raitoo nechinangwa ichocho chekuti raiwa ritori nechinangwa. Handei panyaya yakataura yekuti umambo hwenyu nezvamuri zvikuitika mukati meupenyu hwenyu zvine chekuitawo pari kubuda nehanda nyakasikana. Nhoroondo iyoyo yakamira sei? Pana nehanda nyakasikana ndichiedza kubatanidzana iye Gore mukondiwa, pane relationship wandiri kunzvera pakati paGore mukondiwa naiye nehanda pakusvika kwake kwaanenge achisvikawo pandiri kuti ndizonzwisisa mukutaurawo kwaiye nehanda kuti musoro wake unge uchizoda kunga uchitorwa kuBritain. Saka zvinhu izvi ndairamba ndichinzveresesa kuti tione kuti hapana here pandiri kurasika nezvazvo, asi tichizviona vanhu vamwe vazhinji vangoti wakagarwa nanehanda, asiwo ini ndoziva kuti ndina Gore wandiri kudini wandiri kufamba naye, asiwo vanonge vachiti munhu isvikiro rakagarwa nanehanda. Chii chiri kuitika mamuri kana kuti nehanda nyakasikana ari kutaura nemi achiti chii pamusoro pekuurayiwa kwake nekutorwa kwemusoro wake uchidzoka kuno kuZimbabwe? Nehanda ari kutaura zvakanaka zvekutorwa kwemusoro wake kuBritain nekupa kuti munyika mushandiswe British pound muno muZimbabwe. Kutotaura kunoku zvinhu zvekungoti dai kusiri kutsikirirana tichiedza kugamushirana sekugamushirana kunomboitwawo vamwe vanonge vambotanga kuti ngatimunatsomunzwisisa kuti munhu uyu njere dzake bhobho here kana kuti zvakambomira sei, zviri kumbosvika paari sei zvichitadzawo svika kwatiri, hatiziri tese tinopuhwe zvakafanana pazvinhu zvinenge zvichiitika izvi. Saka mukugoverwa kwandinenge ndichigoverwa inini handimhanyi, ndinotombomira, asi ndinozosvika patime yekushungurudzwa kuti sei uchindori panzvimbo wakadai, enda kwandakutuma. Okay. Saka nehanda ari kuya richitaura riri izwi here, ari kusvika oita mudzimu here kutaura kwenyu kwamuri kuita naye kana kuti masangano ramuri kuita nyakasikana akamira sei? Rinouya riri izwi kusvika kwariri kuita. Hapana chimwe chiri kungwa ndingagona kuti ndapedza kunyengetera kana kuti ndakusvika panguva yekuzorora munguva dzangu dzekuzorora izwi riri rinotosvika zvakati ndozviisa pasaiti. Rinozouya futi richitaurazve kuti zvinhu izvi ndisangoita semunhu unodongomhanyira zvinhu nepasikadi kuti tinge tichidini tichimhanya napo kuti tisawira, ndotombonzvera ndosiya zvakadini, ndozosvika panguva yekuti aiwa nyangwe zvifanane apa zvandakutoita inini nekuudzwa kwandiri kuita, regai ndisvike panzvimbo yakati pamhepo. Ndakapedza zvakaita paZBC Mbare paya vakati iwo nyaya yekuenda naye paZANU-PF headquarter, ndikaenda naye paZANU-PF headquarter ndikazi no iwe enda nenyaya yako munomutapa president's office. Ndikati imi
zviri kumbofamba sei kwemi kuti mundiendese kunana Munomutapa President's Office? Akazi ndo pane nyaya yako ipapo, ndaripote nyaya yako ipapo. Ndasvika paMunomutapa President's Office. Munomutapa President's Office vanonga vachita kuti isusu hatiiti nyaya iyi, isu tinopa peace order. Kana paina vanhu ari kunetsa, tinokupa peace order. Zvatinokupa dzokere paZANU-PF headquarter. Ya vamugaba vanga vachiri vapenyu pa vanga vachiri vapenyu panguva iyoyo, vanga vachiri vapenyu ipapo. Saka imimi tiita senyaya dzemadzinza mune ukama here nehanda Nyakasikana, endi kana musina sei ari kuuya kuzotaura pamutoro? Nehanda Nyakasikana ndichinzvera kusvika kwake kwaari kusvika, munoona kune vanhu vati wandei vari kubata vachiti vari kusvikirwa nani naNehanda. Mumwe namumwe une mabatire ake nemanzwisisire ekusvika kwaanenge achidini achisvika. Vamwe vari kusvikawo vaine chokwadi chezviri zvinodiwa kunga zvichiitwa, asi at the end unozoona hapana chiri kudini chiri kufamba, asi iye ataura kuti mapfupa angu achazomuka. Inini handina kuzvitarisira kuti ndini wacho ndamuka ndiri mumapfupa aNehanda, asi semasvikiro aari kuita ndichipupurawo nezvazvo, ndiri kuchiedza kubvunza kuti mumbori ani naGore Mukondiwa, relationship hwenyu huri papi? Izvozvo ndiri kubvunza mudare rawo racho. Minduro ino yachiti chii? Minduro iyoyo manje iri very strong kunzwisisa kwandiri kuita. Pari kuita sekusvika achita sekuti anga ari murandakadzi waGore Mukondiwa. Okay. Muri kuona iyo nyaya yacho kana yachibikika mumarange umu, vanotorawo futi Nehanda nekumunzwisisawo kwaanomudini kwaanomuita. Andi muri kupaona ndo pandiri kubata ipapo, asi tozoona kuti Nehanda uyu ari kumuke kuna akawanda wanda. Kunokuwo asvikazve zvakarewo pandiri ndichinzwisisawo nemataurire ari kuitawo zveshuwa zvisiri zvepanyama zvekuti izvo akaurawa nemaBritish. Musoro wake unoda kuti undotorwa kuBritain, uyezve zvakare panoda kuti pange pachishandiswa British pound. Inini ndiri mukuzvibata kudaro ndakangoramba ndichingonzvera zvekuti ndichitaura nemuda ndomunga senga ndakarerukirwa nekukuonai nekutaura nyaya chayakaita sei, asi nguva dzichifamba mukuzogopesana kwatindichita nemi ndiye ndichiremerwa. Ndiye ndichiremerwa nokuti kudairwa kwangu kumwe kwacho inini ndikuita sekuti dai zvaitika nhasi, asi ndakazongonzvera zvangu mabhaibheri kuti chimwe nachimwe chine nguva yacho. Ndingazvimhanyira nguva isati yadini yakwana, asi kana yakwanawo sekuti nditaure nemi wepamhepo kudai, aiwa ndinozwa kusununguka, hapana patinovhunduka. Handiti titarisa panyaya iri kutaurwa naNehanda Nyakasikana kwamunotaura nayo nenyaya yeBritish pound, anoti sei tichishandise mari yekuBritain, ivo maBritish zvakare arivo vatinodedza kuti vapambevhu. Nyaya yapo yayenyasha dzakuchichitaurika pakuti izvo maBritish vakateura ropa rakawanda muno muZimbabwe, isuwo pakavawo nekurwisawo kuripo kwakanga kuchiitika. Saka nyaya yapo yaye kuyananisa kwemweya waakutaura uruko zvinhu zvakataurika kuti kana zvichinga zvaakuitika, imimi chiregai kuva vanhu vanononoka kugamushira, asi gamushirai zvinhu izvozvo kuti zvinge zvichiitika kwamuri, mubatsirike nekuda kwekutambudzika kwevanhu mukati menyika yatiri nhasi uno. Kutaura kwezvinodiwa kuti izvi zvinhu zvirerukire munhu wega wega pari. Zvisinei kuti America dollar riri kushanda muno, asi iyi mari yakucharenjawo nenguva yakafanira yayaifanira kunga ichinga yakutoshandiswa. Asi tinenge takuzvitorawo sekuti mapresident aripo panguva ino
vanoteererawo mumwe namumwe ari kusvikirwawo naNehanda kuti ari kuti chii, zviri kufamba sei. Ndoda kuti chingaite kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti Nehanda ari kuuya pamuri mimi ndiye chaiye chii, nekuti sekutaura kwamaita kuti vanhu vakawanda vari kubuda vachiti ndiri kubudirwa naNehanda ari kutaura zvakazvakati. Chingaite kuti isusu mhuri yeZimbabwe tibvume zvechokwadi kuti gore mukondiwa zvaari kutaura zviyezvi, munhu waari kutaura naye chaiye ndiwo mweya waNehanda Nyakasikana chii. Kutaura kunoku inini ndichizvinzwisisa semubvunziro wamaita. Ndakanzvera ndikati nhai Mwari, kuuya kwemazwi evari kuuya kwandiri ndichizotaura nawo ndichinzwisisa kutaura kwaari kutaura. Vanhu ava vamwe vedu vanofarira chiratidzo. Sezvendataura hungwe iyi ingadai iri kufamba apa, asi vanotaura kuti handina kuuya kwauri muchiratidzo chezvinoonekwa nevari panyama physical, asi ndiri kutaura newe kuti enda kwavari neizwi. Zvichiende kope kuti muizwi imomo mune vanorihaka vorizwa nekurinzwisisa. Nezvandiri kutaura kuti pane hungwe iri pandiri, pane anotoiona, pane shumba iri pandiri yeona, pane anotoiona. Zvaakuchideva nemeso ekuona emukati, nzeye dzekunzwisisa dzemukati, asi riri kundotaura riri izwi. Hamuchaoni nyoka yachifamba apa senguva yaMozisi naFaro achikanda tsvimbo pasi. Izvo zvakaonekwa. Mambo Faro akatotaura kuti nyoka idzi, tsvimbo idzi nditori nadzo. Asi tsvimbo yaAroni yakazokwanisa kukurira tsvimbo dzani dzamambo Faro. Saka neniwo ndotaura kutaura kwakadai, harisiri simba rangu, asi kuti vari kuuya pandiri vachitaura nekutaura kwavo kunondipa kuti neniwo wandowo mutumbi waakusvika uchitaura sekusvika kwandakaita kuDiamond FM yenyu mimi, kuti nditaure nemi, nemiwo nekundigamuchira kwemunenge muchindigamuchira napo, kunzwisisa kwenyu maringe nezvese zviri kuitika izvi. Saka pana Nehanda ipapo ndiri kuramba ndiri mudare iroro ndichitaura ndime nematauriro evaya. Mati mimi munoenda kuchechi yeZion. Kune Mweya Mutsvene. Kune Mweya Mutsvene. Makambopfugama here pamberi peMweya muchivaudza zvamuri kuona kumavisions, vakakupai tsanangudzo? Kana vakakupai tsanangudzo, vakakupai tsanangudzo dzekuti chii? Vaitotaura tsanangudzo dzavo dzaizoperera panyaya yekuti mauri mune umambo, asi umambo hwanga husikaoneki kuti huri kubvira papi huchizosvika papi. Pahuri pacho kungoudzwa newedress chete kuti pane umambo huri mauri. Umambo huya tichazozvitsvagawo zvakaitawo pamuri muri muprofita imimi, kana kuti zinata n'anga. Munenge makutotionesawo kuti vakuru, zvinhu zviri pamuri zvakamira so. Mauya kuzoudza baba venyu vamukondiwa, vapenyu vanovagera apa kuti baba, ndizvo zvandiri kuona mukati meupenyu hwangu. Vakazvigamuchira sei? Vakakutsanangurai kuti chii? Baba pane pavanozogumira nekuda kwekuti zvakamboitika kumashure kwacho ikokoko, munguva dzemaBritish. Pane zvinhu zvaizongopa uzi zvinhu izvi hamufanirwi kunga murimi munofanira kunga muchizvitaura. Zvine maringe nechiitiko chekuparadzwa kwakaitwa gore mukondiwa kwaMarange, kana zvine chekuita naiye Nehanda Nyakasikana. Handimuzona. Saka avo vakaramba vakanyarara. Saka zvakuchende kope kuti pandiri panapa manje inini handina kana chimwe chete chendandiri kuziva, asi turi kupfugama ndichinamata, nekuti vazhinji vanga vachingondiwimbisa kuti iwewe pfugama unamate. Pazvinhu zviri kuitika pauri izvi, ita uchitsanya, zvichabuda pachena zvinhu izvi.
ndiko kuzobuda pachena kwezvanga nechimwe nachimwe chine kupupura chine chekuita nekurudzirwa kwamarangi kwatakudzokera kuya futi kusvika pakuzoti ivo vanga vachiparadzana gore mukondiwa ndokubuda kwanga kwakuite chimwe nachimwe ndiro zvimwe chete zvandanda kupupurawo kana kuchechi zvazvisingachandiremeri kuti tipupurirane akazi ndo mamirire zvakaita. Saka zvine zvakuchenda futi kopa kuti kwamarange ikokoko kune kuri kutongwa kuri kusaidi kwenyama nekuri kutongwa kuri kusaidi kwechechi zvichende kopa kuti iko kurudzirwa kwamarange ikokoko kumadivision 2 endataurayo pane kunenge uchidikane tsvimbo yegold andimbazwa zvichizoende kobatana zvipedyo pamwe chete neBritish pound. Aya machira aya zvichende kope kuti kune vari kuita sekusensisa zvemudzimu imo mamarangi macho zvikuru sei kuna mambo iwo acho marangi ndiwo anenge vaine zvinhu izvi nebhuku racho ukowo kuchechi uko nekunzvera kwandiri kuita ndo vangatonga vari ivo varonga vachishandise tsvimbo yegold. Asi kana mumwe namumwe ane kutaura kwake vachibvumirana nesu mahistory books anenge ariko kwamarange ikoko. Okay. Tisatenda kudzokera kunyaya yeumambo kwamarange. Mati mimi dzimwe dzenguva kana muchitaura nyaya vanhu vanokutorai semunopenga. Pane vamwe vaimbobata vachidaro. Asi inini pane zvimwe zvendaigona kuvaonesa vamwe uchionawo. Ndichingoramba ndakangotsungirira pakubata kwangu ikoko kusvikira naiye zvino. Imimi kudzinza rekwenyere kwamukondiwa tichidzokera kusvika kuna gore mukondiwa idzokera kumashure pane vakamborwara nechirwere chepfungwa. Medu munomu baba vangu pane munhu waide kumbotaura asi ndimukondiwa ari kumusoroko. Vakati izvo pana hama yavo yakamboya isina kupfeka hembe hama yoti zvizvi zvaitika baba iwe munhu ndakambomuonawo achiuya apa akazosvika pana pasina kupfeka hembe baba ndo akazokwanisa kumupfekedza hake hembe idzo ariwe dzinza rekwamukondiwa. Saka hazvigonere kuti pamwe zvichida imimi makurwara nepfungwa zvakasiyira pane uyu zvakuya pamuri kuti vanhu vagoti zvinhu zvekutaura nemurume uku ndo kunonzi zvinotaura nagoreka ndo kunonzi kupenga chaiko. Aiwa izvi zvinoitika pa ndezvekuti izvi ndakazvifambira kwakati rebei. Ndakaenda first trip yangu muchimoyo zvikati zvino dzokera kuZimbabwe zvinhu zvako zvakakwana ndaonyengetera chete vanhu vaine mataurire iwaya ndikadzoka kuchimoyo maenda kunani kuchimoyo ndakatora sematimana. Ndakatora sematimana kuti ndinonyatsa kuona kuti zvandiri kubata munomu nekubatsira kwandinenge ndichiita vamwe vanhu vari munomu ndikaenda uko chichi chaitika. Vanhu vakati aiwa zviti kuti uende kuMozambique ndikati amazi inini regerai ndiite sezvinonga zvichidiwa neswi ndokubva ndaenda muMozambique muya. That was 29 yandaenda muMozambique muchimoyo. Ndakagamuchirwa zvakanaka handina kana vanhu vandakakwanisa kuporesa imomo vakati wandei vanhu vakava nekutenda kwakakura. MuMozambique imomo ndakazongozwa zvangu neizwi riri ngechekure kure kutaura kwanga kwakutaurika imomo pechinzi no munomu hatichadi n'anga hatichadi vanhu vanoite zvakati handimuzvona uyezve muMozambique vakazokwanisa zvekurambidzwa futi inini kubata kwandaita ngekuti ndinokuprofita imi musina kundibvunza handiri muri paswa. Asi kuMozambique manje vanoita sekuti vanonga vachibvunza votanga vazi isamari handimuri kupaona. Saka inini ndakaenda nekubatsira kwandinobatsirawo nako tokutaurirai dare renyu mamirire rakaita zvinodai totenderana. Apa panodikani zvakati apa pandoshandiswe zvakati imimi nekuzotenda kwenyu kana zvinhu zvenyu zvichikufambira zvakanaka tozoona nekutenda kwenyu. Saka zvakaende kocreata kuti kubata kwanga kuchiitwa muMozambique kuti chachiri chitsotsere chaitana kuti ndisati ndatanga kutaura nematare tsveta mari yakatuma ameno mamitikashi anenge achitaurirana tichibva ndasiyana naipapo ndobva ndatora futi another second trip ndikati no muchimoyo paite padhuze rega ndiende kuBeira kwandaimbonga ndichipupurirwa nevanhu vaiti imi mukatadza kuenda kuBeira munofanira kuenda kuTete nzvimbo ngani mbiri idzi. Saka inini ndakaenda kuBeira
ndagona kunzwisisa kuti uko kwakunyanza uko ndinogona kuona zvizvi nezvichona nzvimbo. Saka iko kumaisangana nevamwe vaprofita vaikuprofita iwo kuti mune chipo chami nacho hamusi kurwara nepfungwa. Zvekutoti ndakada kutosungwa handina passport inini ndakatobidza zvangu zvakanaka ndikati ndine munhu wangu wandode kodini koporesa pamatima nakazimazi. Iwo takuona kuti zvinhu zviri pauri hatidi kusunga. Ngatichikutora tende newe kumapassport maofisi epassport ndokubva tatorwa mazita angu chichi zvese akati atire kuti iwewe pauchanga uri muno hauna passport unogona kuzopondwa nematsotsi kana kungosungwa nemapurisa zvisina direction. Saka tinoda kungoti iwe uite basa rako, tiri kuona iwe uri kufamba samutumwa marangi. Ndikati no inini ndiri kungoita zvinhu zvangu nenzira dzekutumwa kwandakaitwa nadzo kuti ndiwe muno mubeira. But wangomubvunza wangu zvangu wanga ari pekuti hongu makazenge makubatsira vanhu ikoko asi imimi ndada kuona kuti zvechokwadi hamusi murwere wepfungwa. Zvinhu zvinenge zvichibida pamuri vamwewo vakuru vedzichechi vanenge vachipupura kuti chii? Munoona ndingakufananidzira ina Kristu Jesu achitange basa rake aitoita sekuzi munhu anopenga asi aita zvinhu zvaita sekuti vashoma vaitenda mazviri, vagara vasiri vekutenda vaitowanda. Andimuruzvona. Saka inini ndakazvitora semafambire aingoitwa Kristu Jesu kuti kunzvimbo yawakazvarwa iwewe havazi vese vanokutenda, asi ukaendawo kuimwewo nzvimbo sematorero ndakazoita kuti regai ndiende kuri kuMozambique ndindoona kuti vanhu varikoko tinogamushirana zvakadini. Handimuri kupaona. Saka ndakatore mukana wekuti ndingoziva kuti Kristu Jesu aitotukwa. Ndizvozvo. Handiti ngatichidzokerai kunyaya yeumambo hwemarangi. Mati imimi matambudzika nezvamuri kuona nekuziva kuti umambo hunofanira kunge huchiuya kwamukondiwa makaenda kuZANU-PF headquarters. Makamboenda here kunana vacharumbira vanotungamirira inonzi Chiefs Council vanova zvakare vari president wedare iroro kuti muvataura kuti honguka imimi munhu wamuri kushedza uyu marange muchiti uya uzogara kunogara mamadzimambo haasiri iye, nyaya yedu yeumambo hwekwamarange yakamira yakadai panzi pekuti muende kuZANU-PF headquarters. Apa kwainge kudirectwa nevanga vachiona zviri kuitika pandiri kuti zviri pauri iwewe hazvisuda muofisi munomu, zviruda muofisi iyi. Handimuzvona zvafanana nemimi munogona kunzwisisa kuti no anonzwisisa nyaya yemunhu ndinhingi uyu saka ngaaende muofisi umu. Handimubona. Saka vekuZANU-PF kwamuri kutaura hunge munhu atonzwisisa seizwi rendataura kuti hapachina chiratidzo apa raizwi riri kutotaura rinoda kuti munge muchinzweresesa modzika chaizvo zvakati dzamei kuti muribate. Handimuribozvaona. Saka kunana chief charumbira ikokoko ndakamboti nzverei zvangu zvishoma ndikatarisa ndikaona kuti ndinowane chii kuna chief charumbira kana zvichinga zvakadai kunana chief Makoni kunana chief Mutasa ndinowane chiko zvizvi chaitika. Saka ndatarisa zvakadaro nemubvunzo wenyu uchiuya kwandiri wakadai ndinougamushira. Uyo azviite here kuti iye gore mukondiwa neHanda Nyakasikana pamunotaura navo kunyika dzatisinganzwisise izvozvo nematauriro amunoita muchinzwanana muvabvunzewo kuti ndipei gwara rekuti ndifambe naro rine vanhu vanosvika vagosikondigamuchira vagonzwisisa kuti nyaya yenyu yese yamunoda kuti ifambika itungamirirwe ibude zvakanaka pane pekuti mweya wacho urambe uchingokutambudzai muchibva kuofisi muchienda kuofisi musingamugamuchirwa. Chandakaenda kubata pachinhu chakanaka chinotorwa sechakaipa.
vanokushora munhu wako. Vamwe vedu vangafamba nemabhenzi apa havanzwisisi zvinhu zvakaita semunhu anenge achitaura sematauriro andiri kuita. Mandiri mune pfuma yakawandisa, asi ndinotorwa semunhu uya murombo asina chinhu. Kana tichitaura nezveBritish pound hakusi kutotanga nhasi. Tatone nguva yakati rebei ndichizvitsanangura zvangu, ndichizvitsanangura, asi nekuda kwehukukutu hwemoyo huri mukati mevanhu munononoka kugamushirwa pazvinhu zvakaita seizvozvo. Ipapo ndikupanzwisisa. Ndiri kuti inini imimi ndimunotaura nagore mukondiwa kana kuti ndianouya kwamuri. Imimi zvakare ndimunotaura naNehanda Nyakasikana kana kuti anouya kwamuri. Ipapo pamunouya kunyika idzodzo dzamunokomunikira, ndo pandiri kuti hamukwanisi here kukumbira kwavari kuti honai ini nenyama yangu nemhumo wangu ndiri kushorwa nevanhu, asi zvandakatakura zvihombe. Hazviite here kuti imimi mochindipa simba kana kuti munhu wandinokwanisa kuzenge ndanotarisa ndataurana naye agove nekunzwisisa nekugamuchira, nekuti munogona kufa mugoziya nyaya iyi ichingoripo. Imimi ndimi manga mine mukana wekutaura nevanhu ava. Nehanda Nyakasikana ari kuuya kwamuri, haasi kuuya kwandiri, haasi kuuya kune mumwe wangu, ari kuuya kwamuri. Imi ndimi mune mukana wekubvunza gwara rekuti ndo alright, muri kuda kuti musoro wenyu ubve kuBritain, ndazvinzwa. Vanhu vacho vandiri kunoudza havasi kuzvigamuchira, ndoita sei? Mubvunzo wenyu iwowo unouya wakadaro nguva zhinji, kuti ndizotosvika kuti ndiise zvinhu zvangu kumhepo kwamuri. Apa pane vanhu vanogonawo kunzwisisa maringe nedare iri. Vanhu ivavo ndo vachanga vakutotaura zvezvakare kuti murume uyu wadii kudai, pane vakataurawo vechiti nyaya yake ngaiendese kumapurisa, kutaurawo kuanonzwisisawo kuti zvinhu zvifambe mune zvakadini zvakanaka. Hande muri kupaona, ini changu ndenge ndichiramba ndichingokumbira. Kana ndazi nanga pakati pemuri baba ndogona nga ndakatotora almost 3 months to 4 months, handingouyi kwemuri ndongoda kutaura nemi kunga zvinonzi zvinhu zvinonakidza. Handizvitorisa izvozvo, ndinototore time yangu. Kana ndasvikawo pemuri handikuiti sekuti ndiri kumanikidzai. Imi munogona kutondipawo time kuti panapa tine time yedu yekudai. Hande muri kuona. Saka iwo huyawo zuva rakati tosangana totaura zvinhu zvedu. Pazvinhu izvozvo ndo pamunozondipa kuti enda muofisi namba yakati, munhu iyeye anonzwa kutaura kwako kwakati. Musi wamakaenda kupresidency office muTapawo, dai kuri kunzi makasikotarisana navamugabe vakagara apo, imagara apo, imi vagore mukondiwa, maida kuudza vamugabe kuti chii? Nyaya yanga iripo ngekungoti Nehanda arusvika mamuri panda washandiswa British pound muno, asiwo nekunzwisisawo kwaanozviita zveBritish pound irori. Mumwe munhu unogona kunga achiwenga munhu nepasikachadi kuti munhu uchasvike pakudini, pakuwenga. Chinhu chine kuti chidini, chingoshandiswa kuti imi muvanhu anobatsirika munyika. Saka munhu mumwe namumwe nemachallenges aanenge achiita panguva yacho anogona kusakugamushira. Anongogona kuti aiwa chimboendai tichazokudaidzai. Saka uri kunzi maona mukana zvakare kutaura navamunangagwa, ndo shoko rimwe chete ramungade kuti risvike kwavari kana kuti muvaudzi? Iko kuku kutotaura kuno kupresident Munangagwa ndinotarisira kuti vano nguva yatirebei vachisangana nevanhu vachingotaurawo nezvemusoro waNehanda nekutorwa kwanoda kuitwa nekuzoshandiswa kweBritish pound racho irori. Ndinononga izvozvi mumusoro mavo zvadzara sinzi tichende kuona statue yakaita muna Samura Machel. Mumwe mucherechedzo futi wezviri kuitikawo pana Nehanda. Tichipedza chirongwa ichi takatarisa nyaya yenyu yeushe kwamarangi. Shuviro yenyu ndeyekuti zvifambiswe sei? Shure iyi ndaichida kuti nditarisirano nekune vanonzwisisa kuti fambai nenzira dzakati, muonesane namambo Marange wacho
itai zvinodai, kana kuri kuva nerubatsiro runopawo kune vanhu. Ndinenge ndichitarisira zvizhinji zvese, handisiri munhu uya wekuti ndiri chirema. Nditori munhu anototarisirwa kuda kuti dai zvinhu zvanaka, zvinakire munhu wese. Hatisiri kude kutambura kwekusvika kwekuti pamwe umambo hwepamarange ndongaite kuti vanhu toshayiwa mufaro. Asi tinonyengetera kusvikana zvinhu zvese zvichidini, zvichiringana. Kana zvaringana, British pound iroro rimwe dare rinoita sekuti ringagona kubatwa naiwana namambo charumbira iwawo, kuti tobatana semadzimambo, nekuti mandiri macho magara mune umambo hurimo mauri. Handina chandinovhunduka, handina chandinotya kana ndichitaura. Kana dziri dzidziso, kwakupanana dzidziso dzinenge dzakadini, dzinenge dzakanaka, dzine chekuita nekuzarurirwa. Ndinofunga kuti vanhu vati wandei vane chekuita nezvekutaura kuna Nehanda, kudzvanyirirwawo kwangu kwandiri kuitwawo nokwamarange, ndaita kuti ndikuise pamhepo kuti vanhu vanoti kudiwa. Ndizvozvo. Tichipedzisa, gore mukondiwa ari kuti zvinhu zvake zvaaishandisa zveumambo, machira netsvimbo zviri kupi? Kwamarange. Kureva kuti zvina mambo marange ari kutonga kana kuti pane kwazviriwo kwamarange? Imo tinenge takanangana namambo marange. Mambo marange ndo anonga achizi uri kugadzikwa pachigaro, anoudzwa nhoroondo kuti pazvinhu izvi zvichinga zvakadai zvine chimisikidzo chinoti. Mashoko ekupedzisira wagore mukondiwa kumhuri yeZimbabwe panyaya mbiri dzatataura dzeushe hwenyu hwekwamarange, kudzoka kwemusoro wambuya Nehanda Nyakasikana, uye zvakare nekushandiswa kweBritish pound muZimbabwe, ndeyekuti chini? Ndiri kungokurudzira kuti mhuri yeZimbabwe iwe inosimbisa nawo neni pane mashoko andiri kudini, andinenge ndichitaura aya, pawe nekubatsana kusimudzirana. Inini ndisasvike pakuneta, nekuti mukuneta kwangu nezvinhu zviri kutonatsa kutenda down, zvizhinji zviri kutenda down zvakanyanyisa. Hapana rusununguko apa. Zvinhu zvese zvodongotarisirwa kuti uya aakutaura mugamushirei, itai sekureva kwaari kureva. Ingozi idzi dzinouya nenzira dzakadini, dzakasiyana-siyana. Muna Nehanda macho imwe ingozi yakaitwa nemaBritish. Zvino kune vamwe vanotarisira kuti no, zvichangowamba nekuzviita zvega ikoko kuBritain ikoko, kuti musoro wacho ungouya wega kupi, kana kuti maBritish acho angounza ega chii. Asi pane pamwe panoti kana paita simba rine uyo ari kubuda maari, zvinhu zvotoitwa saizvozvo, zvinhu zvotorerukire chii? Nekuti havazi vese vane simba rekutaura manzwi nemashoko akaita saiwaya. Hakuna vanhu vakaita saiwawo, hazvioneki. Tichitaura zvakare vagore mukondiwa, mati imimi makambosvika kumuzinda wemaBritish, kuBritish embassy muguta reHarare. Chinangwa chakakusumudzai kuti mutore rwendo rworo muchienda ikoko changa chiri chechini? Chinangwa chandakaenda sondo rapera iro kuBritish embassy, zviri kuenda kopa zvezvakare pana Nehanda achimuka achindisusukidza kuti ndiende pamaBritish ipapo. PamaBritish ipapo panowanikwa paina iye King George II Queen Elizabeth, vachida kuti panguwazve zvakare paine kuti ivo vanzwisise kuti mhepo yaNehanda iya yasvika yaakude zvinhu zvayo. Zvinhu zviya zvinoende kope kuti kudzoka kwemusoro, nekuti uko kwakutorerutsira kana taakusvika nemhepo yacho ipapo. Zvaakuda kuti nemhepo yacho ikweyo kuBritain ikweyo inenge ichitodini, inenge iri kutoita zvairi kudini, zvairi kuita. Saka inini ndasvikapo, anonzi Michael, security guard ipapo paBritish embassy akati panoda appointment. Ndikati honai kavarume, inini kazhinji handiti zvinhu zveappointment. Kana ndatotumwa kuuya pano pamuzinda uno, hakunazve imwe embassy yandinokwanisa kuenda beside embassy ine nhoroondo
ine chekuita nenyika yeZimbabwe. Munhu ndiri kufamba naye ndiye andiite kuti ndiuye kutaura nemaBritish ari pano. Tonzwisisana kuda kwezviri kudiwa kuti iwo musoro WaNehanda uye muno muZimbabwe. Vanhu vese zvese zvinoita zvimataundi izvi zvimaruzevha zvakatowimbiswa kare kuti apa pachamira paine chakati, apa pachamira paine chakati, apa pachamira paine chakati. Asi cherechedzai kuti munhu iye achauya achitaura chimwe nachimwe chimwe nachimwe. Musasawe nekuchafunganye zvakawanda, tendai gamushirai zvinhu izvozvo. Asi zviro kwazvo ndasvika paembassy yeBritain iyo ndakangogamushirwa nemasecurity guard iwaya kati panodikane appointment, ndo mutemo uri pano. Ndikati nhaye varume, iko zvinezvi ndabve kubocha kwaMarange, mari chaichai iri kushupa kutsvaga, ndiri kuona matambudziko hobho, asi pari kuzi pada kutorwa musoro WaNehanda kuBritain pada kushandiswe British pound. Imi maakundidzirira kunoku kunze, and yet vanhu vacho ava ndiri kuvaona vachitosvika akazi appointment. Saka musati makwanisa kuisa appointment iyo kuti muonane naambassador? Appointment iyoyo ndakangozi mimi chinyora bepa renyu ramunosiya pano. Manyora bepa renyu, and then richachizoverengwa bepa renyu. Kana raverengwa imimiwo munozouya, and then moita continue nenyaya yenyu. Saka se first trip yandakasvika ipapo, ndinotarisira zvemamwe mazuva kumberi, andichanga ndichiita kuti ndikurukure nei neembassy iyoyo. Hatina imwe embassy tinotaura nayo kunze kweBritish embassy. Makasiya phone number pamakanyora papepa renyu? Ndakatosiya phone number neidzo phone, handichazonzwisisi kuti sei idzo nhamba dzavo dzepareception dzichiita kamuitiro kandiri kunzwisisa. Ameno mungambonzwisisa kuti asi mufoni mangu hamuna mari, no problem. No. Iri pana. Ndakangoza kuti imimi pandasvika last week British. Ndakangoza kuti imimi inonzi British embassy. Makasiya nhamba dzenyu kuti tida pakutora kuna kupa ichi appointment kuti ini ndakasiya nhamba dzangu ikoko. Nditi. Tinotenda. Maona. Tinotenda. Rekaitu chedu kusvitsa mashoko. Kana vachinge vagamuchira sekutaura kumuri kuita vanodzoka kwamuri. Anditika? Ndatenda hangu. Aiwa, pano apa kanaka ndinofarawo nekusvika kwamaita ndipo pamuzinda pababa vangu pandichiri kudai kugara kwangu kunge uko, asi dzimba dzangu dzakazoitawo matongo uko. Musoro uko pano ndepana mutara pana. Tinotenda. Basa achiti anonzi gore mukondiwa achibva kuno kwaMarange, amoti ndechekupi kwaGonomono ndizvozvo. Hanzi ndini isusu kumhuri kwedu kwamukondiwa tisu tinofanira kunge tiri mambo Marange. Makambomuzwa nezvaizvo? Toteerasa kunyepa ana mukondiwa chii nefamily yavo hatizi. Gonomono ndiyo tinoziva kuti Gonomono mwana wagandidzana. Gonomono ngeihama yedu ngeibaya havasati wagara havo mambo. Dzimwe hama zhinji hadzigari mumambo. Sipano apa tagara kakatatu. Acting ndava ndakaita inini 7 years. Ngewechifo umambo pano. Unotiwo uyu muzukuru wamwana wamukunda wamukomangu ekwenyechitu hama. Kana maingozi kuti mambo hama ndio baba amai auyu. Asi ndiye semukadzi wangu macho wakandisi mhamba kundipe kuti wauya uri wegandidzanwa mambo wenyika ino mwana wemufundo wangu. Hanzi sekuru wangu wamukondiwa, iye anozvindonzi gore mukondiwa. Hanzi sekuru wangu baba here gore mukondiwa ndiye akaurayiwa nevanhu vekwaMarange, zvototi hanzi tsvimbo machira nechi murutonzi munazvo kuno. Anobva kupi? KwaGonomono ikoko. Vanhu kune chikoro cheGonomono secondary uko. Kuri kure uko. Isu 7 kilometers kubva. 7 kilometers. Hakuna chakadaro. Hakuna chakadaro. Jewa Gonomono iye uko. Zvekaigara hacho aigara mumakomo, aigara mukomo.
hakuna waigariyo papasiyo kuti kwainga nezvairwisa kwainga neshumba ende uye shumba dzainge madzviti dzainge nguva yemadzviti kana isusu kubarwa kwatakaitwa isusu takandobarwe kumakomo iyo kunyasi migomo iyo kumakomo iyo hatinonyanyasi kugara kuno kuranga titori sango raityisa tichigara mugomo tinotenda mambo takamusangana naye tikadai hazvinetsi mambo marange isi tinogara tichi kuti chanobvunza kuti munhu munomuziva here ndiye ranofanira anga ari mambo isi titori nehistory kudai kuri kuti munoda kutsvaka kuti mambo wekutanga ndiani muno taimutaurira kuti ndinhingi tinozoya tine nguva haigona gonomono gonomono mwana waganditsano asumboita mambo kana zviri takabarwa zvisi takabarwa takawanda ini ndakabarwa namatsikoma angu ana baba amurwira mazukuru avo inini ndindaita mambo nedangwe ramurwira isu tisisaita mambo basi baba edu anga ane madzimai mairi mai amukoma angu namai angu ini mai angu ari mudzimai wechipiri second woman ndisisaita madzimambo kuti wokutanga baba edu akaita mambo mukoma dangwe ravo rikaita mambo inini wacho inini kumukadzi wechipiri ndiri dangu ndikaitwa mambo ndiri pano hanzi naye zvakare hanzi kunotoni tsvimbo yegold asi tsvimbo iyi iri kuchengetwa kumapostori kwamarangi nifa kwamarangi apostori ane zvavo ane tsvimbo dzavo habatidzi zvedu izvibezvo kwete habati zvedu izvo tinotenda mambo isi takangomudza kuti aiwa isu hazvinetsi tichanobvunza kuti zvinozikanwa here ndizvazvo machira akutaura kuti asekuru vako hadzi vanawo here mambo tonzwa zvavanenge vaita sei isusu tingazomutoriwawo iri zvetinozivawo zvimweni zvakadzama asi kwete gore mukondiwa gore mukondiwa ngeimwe nyika kana zvimwe kubhoera kubhoera hakuna zvakadaro tinotoasiyawa nekubhoera kana ari pasi iye hama dzedu dziri iyo paseke mutima hama dzedu tinotoaziya wani ariyo nokuzoti iye gore mukondiwa ungaabvunzi haka zvimwe urushaishe zita zvimwe ndio patio chiruka zvingaita asi haibvi muhistory mwangu harina gore mukondiwa aiwa tinotenda mambo nekuti jekezera ipapo